Right, hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Vakomana vaya Whitney Uchivhayo, Mike Chimompe weye anoitwa Moses Mpofu vari kunziko zvinezvi vakatotiza muZimbabwe avamo. Pakuzobudawo vachitaura nyaya dzavo vanenge vachiti isusu tiri outside the country tiri kuita zvemabusinesses edu. But iko zvinezvi zvandidi kunyeberai guys, paZimbabwe pari kupisa zvaizvo zvekunzi Mr Aquaman, Mr Chinchi hakuna izvozvo. Pakanyorwa kuti because varombotsvaga strategies. Zuro ndizuro takambobuda tichinzwa kuti anzi Chivhayo arambirwa access yekupinda paState House. Anonzi hatisi kuda kuona kuState House. Kuda kuti hakusi kupindika because vanoziva kuti anytime anogona kungoenda akanonyengerera mukuru. Vakomana vacho vanenge vatanga because vanotaura vachitanga vane mushonga mukanwa. Mudhara inini ndakazongo but don't worry my son, don't worry my son. Usachika zvako chinji. Saka pari kumbonzi ameno rakatongogara ratongoisa password iko kuti chibaba manga majera ngosvika muchingopinda ka password yakachinjwa. Akunzi asida kuonekwa ari paside pemukuru. Ndo zvaitaurwa even kana nevamwe vanoziva vachita uye hatisi kuda kumuona iko zvino ari paside nemukuru. Saka chapa chikuitika ndechekuti hakuna manje ari kubatika paground. Vari kunzi ameno kwavatoriwo vakomana vacho Zimbabwe gore rinoti aiwa ndaona taenjoya. Ndikukutaurira zvipere mushe papa.